1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Wait, General, where are you? Where are you, General? Please. General, takakumirirai General. General, takakumirirai General. General, uyai. General, ngawapinde mustudio kapa. Muri kundinzwa here General? Pindai mustudio toni. Pindai mustudio General, takakumirirai General. Makamirirwa General. Shandisai link iro randaisa panhingirira apo kuma comment section iri. Shandisai link riri pa comment section General. Billiot, pinda mustudio kashamwari. Shandisa link riri pa comment section iri. Ndakamirira guest wacho anozoti nhasi tobudirira apa. Zviro zvinenge zvakadhakwa. Both side kunoku kwainaya vandovaketa. Saka network inobva yaita senobva yadhakwa. Both kwainaya nemabhanangana saka magetsi akaenda zvazvangodhakwa vandovaketa. Help me with your phone, let me. Bring it here. Closer. Billiot. Pinda mustudio. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Link randas Billiot. Ringi randaisaira risikuita here. Taurai tinzwa narisikuita kandi unondoita sei. Mukoma Billy. One, two. Ndakationa kuti ndiye ari kuedza kupinda ero. Tiona kuti zvakamira sei apo. Ya General. General. Bvisai ma earphones aya.
Maybe you can remove those earphones. Mike, Mike. Mike. Mike iri pamute iyo. Mike yenyu yakaenda pamute general. Mike mute. Mike general, Mike. Hatisi kutombokunzwai kana zvachose general. Mukoma Billiot muri kundinzwa here? Kana muri kundinzwa taipa tinzwa. Mukoma Billy taipa itinzwa kuti muri kundinzwa here baba. Because guest wedu wacho hanzwa chichiri kuitika. Mike yacho anenge asina kuigadzirisa here ngomana. Pakaipa. Zvakadhakwa izvi hazvina chirita. Ndinyorewo pa comment section kuti general wagadzirise mic yawa. Vanhu vaakuzodonha manje. Because vataura kuti hazvisi kubuda. Vanhu vazopera kudonha manje. Pakaipa. General. Billiot uri kundinzwa here apa? Network yageneral inenge yakadhakwa. Kanimbotirai kumubata neimwe foni panapa tinzwe kuti general ari kuita sei pamic apa. Because mic yake ndandikuona ine problem. But inini muri kundinzwa here? General, gadzirisai mic yenyu, mic. Unmute your mic. Nyorai pa comment section apo kuti general unmute mic yavo. Kana vakatobvisa ma earphones, I think it is better.
mahwani chaiyo tapanenge takatoita this live iyo nezuro but zvake zvakadhakwa futi nhasi apa ngatimboone pamwe ndo ari kupinda edit stream. Yes, General. Hello? General, zvakamira sei? General. Shaikisa phone pa louder, kamutaure louder again because mic yenyu inenge yakadhakwa here. Makundinzwa here? Ya, iko zvese takukunzwa. Taura futi tinzwe. Saka chirungu. Taura futi tinzwe. Aiwa, zvakarongeka. Chimboti General. Ukuru. Pranganya. Pranganga. Aya problem ma earphones yangu akaisayo kandi ingade problem yaye. Ya saka ndazofunga kuabvisa. Imwana ichikupasai ndichibvisa ma earphones. Ndenge ndikupasai nekuti bvisa ma earphones. Ndabvisa. Yeah? Ndabvisa saka motongotraya kutaurisa. Zvanzi naCalisman TV. Hallo, zviri sei Calisman TV, muri kuzvigona sei? Ngatishei kalingi hama dzangu, ngatishei, ngatiudzanei kuti taapa live kuti General wachitange basa rawo. Udobi, ushuga. Handitika. Udzanai kuti General vari pano. Vauya General. Mira timboona kuti vanhu vasvike kana vanhu vasvike kana pa20 vanhu vatembengi vasvika kunenge ku20 uko but vazoita sei vazotanga kudona andoiketa vazotanga kudona saka muri kuzvigona sei General? Aiwa, zvose bomukuru. Toti ngatitange nekuti happy new year happy Christmas. Aiwa, happy Merry Christmas and happy New Year to you too. Handitika. Otherwise beside kuri sei? Yeah. Then hama dzangu avo vatinawo nhasi muenzi wedu ndi General vanonziwo General Firefox. General Fire Colloso. Inzwa ona ndenge ndakudhomoka. Ndi Nyanduri. Dati vatinawo nhasi muenzi wedu ndi General Fire Colloso ndi Nyanduri. So kana menge musingavazive mukana ndiwo wekuti muite sei muchisangana naGeneral. Kune vanozivawo nhetembo dzaGeneral chingonyorawo pacomment section apo kuti muri kuda kuti vaite sei vakwapa idzi dzakaita sei muzuva ranhasi. Handitika muri kuheroko General? Ndiriko. Hello? Alright. Ya saka rega titete sei titange. Chekutanga General ka tinoda vanhu vambozive kuti anombonzi General Fire Colloso ndiani? General Fire Colloso. Yeah. Zita chairo. Yeah. I think network yenyikoko yakadhakwa ikokoko. Pakatoipa. Madonhera apo chichaitika.
zvine nharo izvi. Zvine nharo kubvire zuro irokomana. Kubvire zuro irokomana. Regai timboone kuti general wanga adzoke here zvakare. Timboone kuti chii chiri kunatsoitika chaizvi. Kuti chii chiri kutora nzvimbo. General. Chef. Asi wengo wafonerwa here kana chii chiri kuitika? Amene kuti zvii zviri kuitika azvichatodi kunonoka because munoona zvinhu zvacho zvinenge zvine mamhepo. Alright, asaka rega tichongorove ipapa panditika. So ya saka tiudzo hama dzangu kuti anonzi General Fire Colloso ndiani? Ndandichiti inini General Fire Colloso zita chairo rokuberekwa ndi Junior Mike Mahembe from Masvingo Chiredzi, Zimbabwe. Ndo kwandozvarwa ikoko. From Chiredzi Masvingo anditika. Yes. Ko zvekudetemba izvi wakazvitanga rini hama? Zvakatanga rini? Ndo zvandakambotaura ndichiti handitorina pandoziva kuti ndo pandakatanga because chandongoziva ndechekuti pasocial media kuti ndizotanga kuti ndarekodha mavideos pasocial media it was 2017. Ndo pandakatanga kuisa mavideos pasocial media. My first poem was in Pasha Promo, then pandakangorisa ndokubva ndazoona ko inga vanhu muri kuzvifarira ndikati saka ndikumirirei. So tisataita sei? Tisataenda kure ka chimbotirovero kana detembo 1 rinonziro kana tsvage tori ungarove ripi ka kuti vanhu vanatsobata showadi kuti aiwa murume aenda sei anodetemba chimbotirovero kana rinonzi kudenga. Rinonzi kudenga. Yeah. Okay. Harinzi kudenga, rinonzi kudenga kuchanorobwa munhu. Yeah, kudenga kuchanorobwa munhu. Kasaka regai titi vakomana kudenga kuchanorobwa munhu. Zvichida imi ndedzechandohope. Pada ndokutanga kuchiprofita chero chisina kundifita. Ndakaona ini kudenga kuine bakwa. Svinga reshamhu dzine munyu dzomunhuruvere ngirozi dzakati ndandandandandandaya pazvigaro zvinotepa kurinda masvinga chimbeti uya ukumodenha mwara achibvunza mubvunzo mukuru inese muri pamuchiso ndakamuona achikuruka denasi magogorosi wairobwa ziso chiremba wechifambi Dr. Love Matavire zvitonzi waiita mutemaregi wembadai weiseredzera nemhandara vakomana kana zvirizvo chaizvo zvandakaona vakomana kudenga muchanorobwa munhu yokuita masakatira vakadzi achivangatira dei hwanda yakamupapaidzisa magadzika akabva vaedana ziya richitoti teuteusa mafuta eshana mukadota parafini nababa Williams vakomana mitai duduri ima handiti zvokurova asi kuita zvokufa muduri murini yani yasinedhurura nedzinodzabwandi vakomana kana zvirizvo chaizvo zvandakaona vakomana kudenga kuchanorobwa munhu nhamo ndiyo setsi wairobwa shafa achimuruka zvaisetsa ndibhiyata uya wekwamangete ziso achingoringa volobhekula asi wakazofa vana iye nobhekula wacho utobhedhugwa asi rake shoko wamuzikazi waiti daizivire pishuga nyika ndaisamboda kutengesa dzaitova nemhando shafu yandichatondera ilidini ilo muchudhuna wakrosi yakakwapaidza sokurungumbi wakomana imi zvaihwisa tsitsi kuna matanda idai ndisipasimoto muzhinji mashakada vachitomushagada vhudzi vachidhura vachirova gumo rimwe dambudzo watinetsa nenati dembo zvekudenha vakuru ndo zvaakarobwerwa tuku yakangofiravo nekuti zvinhu hatikosori richimbozha iwe kuna hakusi kunotoni vakomana kana zvirizvo chaizvo zvandakaona vakomana kudenga kuchanorobwa munhu udoro moto una ma00 makaone chijerara waivi kudenga ini ndakaona kudenga kune baba aivanoda kuti nakidza unotoza kupedza live here shamwari
ndokona kubva pakamera nesesi Vakaita. hanzi nafarisai makosa hanzi kikikikikiki chibaba icho zviri sei farisai shamwari uri kuzvigona sei uri kuzvigona sei so general kune vachangotibata panguva ineka kune vachangotibata ka kune vamwe vangopinda manji regai tida kutanga nekuvakumbira uregerero because matangiro ataita ka enga achiti netsei connection enge ichinetsa so vamwe vanhu vatombodonha so vadonha vainge vaita sei ngavadzoke ikozvo tadzoka taane power general fire colloso ndinyanduri vari based kuSouth Africa handiti Yes. Munongoendawo pa YouTube mongonyoro sezvamuri kuona zvakabuda pascreen izvo kuti General Fire Colloso official motanga one kuonawo one video mapedza kuona one video mobva masubscribe musatange nekusubscribe musati mamboona mutanga mamboona mosubscribe malike futi tinomada handitika moenda zvakare pa Facebook mongonyora ngoma ndiyo General Fire Colloso official pa Twitter ngoma ndiyo General Fire Colloso official Instagram ngoma ndiyo naiga so detembo ramakatanga kunyora ini ramakatanga kuuploada pa social media nderipi racho kana muchiri kuriyeuka general first poem randakatanga kuuploada rinonzi mukwasha murombo panova ndo pakazobva zita rinonzi mukwasha murombo zvokuti mukwasha murombo ndasingazivi ndogona kusezera ndava kutonzi mukwasha murombo but it's because of that poem because ndo ndakatanga kuzivikanwa naro rinonzi mukwasha murombo saka ndo pakabvira zita rokuti mukwasha murombo. Okay, gatimboone alright gatimboona mumacomments hanzi long time listening to this guy. I'm a big fan from day one. Big up general. Aiwa munodeserve sando dzenyu. Munodeserve sando dzenyu. Thank you so much. Thank you so much Comfort. Right. Zvakambotanga sei kuti muzongoti mukwasha murombo. Chimona zoitsanangura because vanodetemba kachika chaona kunzodetemba zvinoitika kana kuti zvawakatomboona kuti mukwasha murombo chii chakanazoitika tinazombotsanangurai maita zvakanaka munoona zvazvinoita manje nekurarama kwanoita kwatinoita inini zvangu personally handinyanyi kudetemba zvinhu zvatisingasangana nazvo kana kuti zvisingararame kazhinji kacho handisi kuti zvakaitika kwandiri because inya handisati ndambosangana hangu nazvo inini pachangu that ndakambozviona kwazvakaitika. So you find out kuti munhu asina mari kana uri mukwasha asina kana sendi manje unongoita mahwani because yese ndiwo taita kana iri function ndiwo unokurumidza kusvika ndiwo unopedzisira futi kubvapo ndiwo uchazotakurana nemadhiramu emvura kuti baba ekera dzokera mbondodzosera madhiramu atakakombira tichitanga function panapa saka unongori pamahwani. Okay, regai ndimbokubate ipapapo pane muteereri andifonera angaputira kundifonera panapa azondisendera message ka hanzi nemuteereri uyu hanzi anowanzoteerera madetembo ako pa YouTube nepa Facebook hanzi atoonewo almost 1 year achiteerera but hanzi chimbomuroverawo kaikai kanonzi hanzi hanzi kupenga here wati General, are you there? Mastika. Kai kanonzi ndinopenga kai. Handichakunzwai manje. Hanzi ndirovereyo kanonzi kupenga.
Andichakunzwai mukuru. Hanzi ndiroverewo kanonzi kupenga. 00. Hamusati makundidzwana nhasi here general? General. Network iyi. Hanzi kanonzi ndinopenga. Is your network good to that side, general? We can hear you. I can hear you very well. Mafans muri kumunzwa here general, uyai pa comment section tinzwe kuti zvakamira sei. Because iye akutaura kuti haasi kundinzwa. Muchiri kundinzwa here comrade Chibanda? Nice. Chaizvo? Very well. But uri kundinzwa here ikoko? Okay, regain try kuisa ma earphones otherwise ndinokwanisa kunzwai. But I can hear you very well this side. Otherwise right, ndako kunzwai. All right. Pane muteereri one auita sei? Uyawo pa WhatsApp panga. Akati ari kukumbira kuroverwawo 1. Kanonzi hanzi ndinopenga here, hanzi kana kupenga ndinasoziva zita racho. All right. Yeah. Kupenga kunonzi. Munhu wese unopenga. Chinosiyana paya udzamu hwemapengero. Patinopengera nezvingapengerwa, musatoita nharo pachitohwaine neumwe unopengavo zvinane. Savanhukadzi vose zvavo vanopenga. Hunzi varume imbwa. Asi chivacho chose makazadza nezvana chiona ikakupenga kuya kuti makazvara vana nembwa. Saka sei muchiramba imi kuti munopenga? Asi varume ndinu mune kamwe kaunhu kanosembura. Hunzi haanyanyotambwa naye mukadzi unozopinda muhumwe. Zvinombosonwe piko zvikabudura zvine hombode inokwana mukadzi mukuru navana vana kana kusiko kupenga. Dzungu nokupenga zvikandombwa naye vapengereki. Hunzi handikwerete asi wamaine zhara achirogodwa. Iye handichaipindi yakuda bva choga anobvirotaura chokwadi. Doro rinozipa rinopenga rinoshura rinovatoko. Maucha achitoti zvokwadi mukangoisa munyama inopenga. Zvinhu zvose zvinopenga tisingapengi chii usingapengi ndiani. China maungira ndotokanizwe kumuhwaina achipfindwa melo. Hunzi melo kuona kuda zvekuti chero mvura yewageza iningoma. Ikati regai varomura nekuti vanopenga. Asi neno ndirini zvangu ine munhu unomwa mvura yegezerwa ichapa ndaimuramba. Asi dai kufunga zvekuona dzakadai. Saka ini nditori mupengo. Newe pawakati zvode ipapo uchiteera zvotaurwa nomupengo. Kupenga futi ikoko. Saka general. Saka buda kweza uri wati tinopenga here tikuteerera mupengo isi. Kurwara chaiko. Hanzi kunoteerera mupengo unotopenga. So zvakanaka sana kupenga. So kana pana ane mibvunzo kahama dzangu ka sunungukai kuya ku comment section ukanditi ka mubvunze mibvunzo yenyu nguva ichiripo, because general wani kwaari kutomhanyira kwaari kufanirwa kunoperformawo muzuva ranhasi. Apa ndatongoita zvekuita sei zvekutongovabawo, so varida kungotiwo gaga kuitira kuti vaite sei
vakurumbidze kuenda kwavarida kuenda. So mibvunzo ngaiuye hama dzangu. Kana kune varida kupinda mustudio zvakare, link riri pacomment section iro, munogona kungopinda mobvunza live kana kungonyorowo pacomment section. Itai sekudaro hama dzangu, mukana ndiwowu, hamuzofe makawana mumwe mukana wakaita saiwowu zvakare. So general, ngatiti munhu arida kuitirwa kana advert, ingave kana yebusiness, kana yekushambadza chimwe chinhu, munokwanisa kuzviita here izvozvo? Hapana chinhu chatingati achiiti. Hakuna chinhu chese chinganzi chingade kunyorwa chingatadze kunyoreka panyika panapa. Hakuna zvakadaro. Kubva kuma-adverts, because tinoita ma-adverts, tinoita ma-personal poems. Personal poems ndiye tichitaura kuti maybe maona kuti madhamu taneta ndikungowapa masurprise emaruva, chinyi takuda kuvapa riri poem. Tinoita kuti mapoems akaita seiwayo, mapoems ekuti maybe wakaluza someone anokurwadza kuti ukafunga stereki zvinogona kukurwadza, tinogona kutogadzira poem chairo rekukunyaradza anything. I mean anything. Zvese hapana chinoramba na general. Hapana. Oh. Okay, pamichato again munokwanisa here kuva MC kuperforma pamichato? Aiwa, ikoko ndo kunotonzi kumunda manje. Otherwise izvi kunotori kubiridzira uko. Oh, ndokupasa ndokuindustry. Ya ndokufield. Hanzi sando dzavo general, sando. I-comment yawo sando. Thank you so much Farisai Makosa. Farisai Maposa anditika. Please hama dzangu. Right, matambira ka. Ngatinosupportei general hama dzangu. Makaenda pachannel yawo, ndo panowanika zvese ipapo. Munenge masvika mumuzinda, munongoendawo paYouTube, Facebook, Twitter, masocial media platforms ese vanowanika general. Ndokumunda kwawo ikoko, endai please munosupporta, munozvinzwirawo mega zvakawanda, because panapa havana nguva yekunatsoperforma zvakanaka nekudawo kwebad network yedu zvakare nekudawo kwenguva. Saka endai munoona zvawakaperforma kudhara ikoko, zvawakarekodha kudhara pamaplatforms avo yawo. Please ndapota zvangu. Hanzi chiko apa timboone imwe comment. Hanzi vanokwanisa kudetemba mitupo here? Zvataurwa izvi Farisai. Mitupo mitupo zvitete. Farisai asuri chihera urani kwewe. Vanachera vane nharo. Aiwa, vanodaida sei? Saka currently apa muri papi manje general? Muri ku SA? Yeah, ndiri ku SA, that's all I can say. Oh, maybe mungangotipo here nhamba dzenyu kuitira kuti vanhu vazive kuti zvakamira sei. Vanoda kubata iwo. All right. Number zedu is +277 433 63516. Oh, ndo namba dzokorodzai zvakare kuitira kuti okay. It's +277 433 63516. 516. Ko
Yeah. Hamusi kuda kungotumira masoja pa social media here. Handisi kuda kutumira masoja mazuva ano tiri kumbochemana na-DJ Kutandara nedhanzo maproducer edhanzo. Muri kuita sei? Tiri kuchema nemaproducers edu edhanzo ari kuboma. Oh, saka mune zvamakatigadzira zvedhanzo here apa, zvedhanzo ka tipewo kana zvedhanzo ka chipoemu chedhanzo ka handitika. Tinacho chipoemu chedhanzo chinonzi Zim Dancehall. Vakomana isu kwedu kune Zim Dancehall. Vakomana vanotekenya marimba dzerudo dzekutandadza nziyo vachitsetsenura chaungachosvetuka kunge jegi rasikazimbe rinomoto. Auite konga rinishumba rudzi raidzoda maisafara princess lion and lioness. Kutenga mango kurika mukoti nokotangara wana jala kugachori kutangachira kuna ungidhiva unoita kwose kwose vakomana emazidi nemi pachoki chakutevera ndosenofera nemito kasadzedzoka mahundi monemigo panoshikashika nzereve nemai zvekoma idzi vanongotsikatsika muchida zvamanzwano kunga uya unogodzokera colors naseushasi senyuchi mukoko kuunga zvamanzwano dzova sembada unogona bamba madhihandi wokutokondidza goreria mawayawaya girinedzi nabhazuka inezobvuma chimambarira iri makuikitorusura zvonzi ndaoda musikana unodhodza ngoro pada kwaionekwa chivakashure munoti chimwe chingambova chii kina wesvina waya setriples bliva waya seaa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 aseninakira kusvika kuzvigumwe uri prisignal wevakadzi kunotinyimire hamusati mava una vanotanga wakomana munongonzwa imi wezvira wezara wezvoweza umagwazha umapromotika umapfanjamba zvikiribiri zvangu rasikaleborosobredi uya kuemba sokoikotika magwazha mbuya havangaperi vakomana vachegurumanira neriviri ngaisike nokunana muzina vari vave ospidi wekazinotenga dj george hamuna kozimano ndina dj fanta ndomobatanidza linkman godisla musimba alevosingoma ndiyo masangari batwe aidza Everton fabulous commander 20 the love is the most beautiful thing and all of that is speaking the missiles steady with the scores remember the standing to obey and say no to domestic violence great is great and to never underrate there is no substitute for quality music greetings in the name of the mighty legends to the ever living they were sure the conquering line of the tribe of Judah the one who sits by everlasting throne one man kings last year Joe Rastafari Wondero Moto 100 general fire colors number 3 of worship from where yes, I am. Pull up. Chagayaya. Thank you so much. Pull up. Musharo baby general baby. Can someone say pull up? Mucharobwa muchaterwa kuese ikoko makarobwa ini. Shuwa mukabatanidza Zim Dancehall yese. Mukabatanidza kuisa pa 2 minutes. Ya ndo zvazoita. Nawo vane kuseka zvake ini baba. Rega timbone kucomment section kuti zvakamira sei kuri kunzi kudii. Asi uyu murume uyu akanyanya zvake uyu. Aiwa ndofunga mangozvionerawo mega hama dzangu because kuti aya haasi makuhwa. Kana muchingonzonzi aiwa kune murume anodetemba pamasvingo apa. Munogara muchiti pamwe inhema. But mazvionera mega kuti aiwa zvokwadi murume une chipo. So kana pana anoda kupinda mustudio ka reka ndimboise link apa ndimboone kana kuna vanhu vanoda kuita sei vanombopinda wapo. Rega ndiise link handitika. Oye vateereri vangu maybe ndimbomoresana newani So hama dzangu kana pana anoda kupinda mustudio ne ambotaurawo live na general. This is a golden opportunity hama dzangu. Pindai link ndo randaisapo iro. Mutaure na general live. Mupiro zvichemo zvenyu kuna general live. Vanopawo zvakare soft loan kana ndama soft loan. Vanobatsira zvese. Pindai hama dzangu, pindai.
Pinda mtaure na general. Right. Hanzi general. Pane umwe akati hanzi general mapoems anofana kutengeswa kufamasi because anorapa ndikati amen. Kufamasi anogara asiko akatengeswa kufamasi. Famasi inogara ina stop iyoyo. Anorapa COVID. Yeah. Ndati vanhu ngavateerere mapoems anorapa COVID. General Matanga. Handi mazvizwa handi mapoema anorapa COVID aya. Saka hanzi garai muchaona muno matogara maita sei matove pasafe side. But ma-earphones enyuka chimbotirai kuabvisa tione mumboitaure tinzwe. Try to remove this. All right. Try to remove the earphones. Because pane kanenge kakubreaka here kana kuita sei. Ndofunga yati vadambudziko ratanaro munyika munomu. But because ndakunatsokunzwa clear manje. Kungoti zvinhu zvangu zvichiri kuita zvakanaka, bhetiri racho munonzi akaswera ndiri bhizi saka ndokutobhora 7 pakaipa. Anyway, sezvo network yedu yakaita sei yakati dhakweika. Zvese zvinge takavarongera ndikatimboita sei tingovapakurire. Vasazoenda vachiti general vakazodai, general zvakadai. Chimbotorero kanonzi kana kunzi Rudo mazuva ekutanga. Makuda kudzoka, makuda kuti dzosa titange kufunga zvinhu zvingatatanga. Ngoine zvabhaindisa mazuva okutanga. Kungoti ni zvangu ndokuda pachena asi uzhinji takafanana. Mamusikana wese akukubaira semusebe pauta vaitomboiva kunyangata mhakure musikana kumuti tsiringindi waiti kiringindi paya pakuzonzi unondidii chokwadi chakanaka ini ndobva ndairifoirira ndandizvonzi zvakwana chikomana uzodzoka mangwana warongeka rudo zvabhaindiita mazuva ekutanga zvandakaitwa napatience imazvifadzi ndini uyo shoko rorudoso chirauro ndakanda wandinochauya zvemubvunzo wadzoka zveunondidii ndoko ndotiko kuvaka mushani wezvikanzi kwana ndiyanoka kuti ndiri brida plamba kana dhakaboi ukachidiringa kubva kumusoro kusvika zasi somudzivi unoenda mucheri wakukunyudza banya rudo zvabhaindiita mazuva ekutanga kubva pavandira kunotunga tevu hatindisindisa bhara rake egrupu kutaura hakutoda kuda achiziva hangotofa akada kuda chaingoda chete kusunda hake nhambo rake bhara nezvigubhu zvina achindisundisa ziya richitoti teuteu takamirirapo mhinduro inofadza zvikanzi musoro bangu kuno kwawasvika nehanzvadzi dzangu unotabara sazidhorero rinenge dindimakarehanga unongotimisira chitumbise horomba gudo rine mimba vakomana rudo zvabhaindiita mazuva ekutanga ndovonapo ini mari yavo itombo mwaindi kuvadzisa ndakaiyaza mari yekorona risa mumagurota akazava dambudziko rakazouya pano kwakuzomukanda shoko zvikanzi zvokwadi ukazvitarisa zvakanaka ini neruchu totiona takafana kana wadzikandira masese hove pachiredzo dzikaguta pachiredzo chako dhesiadei vakomana ukutokuti moiso unenge wakozwa achidachura rudo zvabhaindiita mazuva ekutanga hoduru It's a true story, hey. Yeah. Inini mani kutonotaura zvinhu zvinoitika zvakaitika kana kuti zvichaitika ezilongo zvichizongoitika kana kuti zvakaitika kana kuti zvida kuitika kana kugaya zvina akatombosangana nazvo pazvakaitika. Regai timboone macomments hanzi nemumwe sando dzake ndianiko uyu ndiri Rebecca hanzi sando dzake aiwa atambira sando dzako shamwari. Thank you so much. It's Rebecca Mukulu. Oh, Rebecca, thank you so much. Thank you very February, Rebecca. Not too far, right? Ngachitipo nezvipikiri zvacho. Mati Mukuru.
ngatipewo sando dzine zvipikiri, angotipa sando chete, toda zvipikiri. Aiwa, vapa ndichanyatsovatevera ndichivapa zvakanaka. Hanzi naMonica, you are talented. Oh, much appreciated, Monica. Anza Monica mhene koko inini tichikona chondinetsa. Kana nechino chondinetsa ipe. Hai, ndangoziva rekutanga chete. Rekatimboite go through. Rekatimboite go through. So kuchikoro kwenyuku makambodetemba here general kuchikoro? Ya, ndakambodetemba. Kuchikoro ndaidetemba, and actually maitiro ndaita actually ndandinyanyatsozviziva kuti Nyanduri ndosingadi wa Nyanduri ndozvinhu zvekutanga. Kuva Nyanduri ndozvinhu zvandandisingadi kana kuzviziva kuti ndikakura musave Nyanduri nonono ndasingadi izvozvo. Saka pamwe pacho ndaizoita ndongoti nhasi ndakafarisa da kuita detembo chete. Oh. But I remember kuti ndine madetembo randakamboita rikandirovesa because ndandisina zero naro by then detembo racho. Rinonzi makaropafadzwa saka rakambondirovesa Rakatombokupinza pama1 because raida kutombodiscussa no under 18 kana warita. So saka makazvitangira ite primary level, secondary level oro kumba chaiko? Aiwa, ndakatanga iti secondary. Mapoems ndakatanga kunyora form 1 ndakanga ndatanga kunyora mapoems. But ndandisingarekodi kana kuita sei kana pamwe pacho ndaigona kusatoaita, ndaigona kutowanyora ndigokanda. Saka kana kune vamwe ana Nyanduri varida kuti vaite sei vabatsirwewo, munokwanisa kushanda navo here? Vabatsirwewo in terms yekuti vada kudzidzisa upcoming poets vari kudzidza. Tinotodzidza. Whether uri kwauri unogona kudzidza mazuva ano chachiri unogona kudzidza aite anytime. Then tokowirirana nobva tichiwirirana kuitira kuti but within a short period of time chimbotraika kuenda closer nemic, chimbotraika kuenda closer nefoni. Mic yacho chero pakabuda musoro chete, chero pakangobuda musoro chete. Handiti musoro ndoune basa. Handiti musoro ndoune basa here. Iwe musoro banguti. Kana nyoka inonzi rova musoro ingawani. Kana gonyeti rinodhodzwa nemusoro. Musoro ndounese, musoro ndoune basa. Yaiko sezvinenge zvezvaunatsoita manje. Rega timbonzwe timboona kuti Brighton ari kudiko. Hanzi naBrighton, vaNyanduri mune favor kungoverenga macomments emabhebhi here chete. Nyanduri wedu uyu avaita sei? Abva vadonha. Regai timboone kuti anodzokere nokukasika. Hatina favor hangu. Tawerengawo yako comment asi kuti wanonokowo kuisa comment. Saka tenge tisati taionawo. Tinowerenga macomments ese shamwari. Panapa munhu wese akakosha. Hakuna munhu asina kukosha. Ndimi varidzi vechannel handitika. Tinoita zvido zvenyu kunyanya. Isu titongori vashandiwo pachannel inoyi, imi ndimi varidzi, ndimi munotiudza zvokuita hama dzangu. Thank you General for coming back. Chii chaitika? Zvinhu zvacho hameno zvazviri kungoita network yacho handisi kuziva zvairi kuita nacho.
but try kuenda padhuze nefoni handitika matry kuita sei kurova loud handitika kuti zviendeke. Pane comment yenge yaiswa iyo munogona kungoiwerenga muzvinzwiro mega. Hanzi vananyanduri mune zveva kungoverenga macomments emabhevheri chete. Vamananga enda munoziva kuti Nyanduri mwana kwaye. Favor hatina kuti mabhevha aya vanhu vakakosha. Vakadzimoza kuti ndo vana Mary Magdalene vakatanga kuona kunoona Nyanduri Jesu kuzeno. Vanhu vakakosha. Ndo vakatanga kuziva kuti Jesu amuka ka. Ndo vakatozifambaudza vanhu Jesu amuka guys. Maika. So gatimboona. Amen. Kune vachangotibata hama dzangu musakanganwa kuno subscriber kana chida kuona manhetembo emurume uyu. Please musakanganwa kusubscriber because panapa live yedu inenge sikunatsobuda zvakanaka, asi makaenda ku channel kwake munowana zvinhu zvaakarekodha zviri kunatsobuda clear pa YouTube nepa Facebook General Fire Colloso Official semanyorwa zvakaitwa apa. So muchibva panapa hama dzangu endai ikoko please munoita sei munosupporta munosubscribe yakanzi official because amwe acho haachashandisa angoshandisa yakanzi General Fire Colloso Official. Please ndapota rega timboone kuti zvataronga tone. Yeah, right. But pane zvidhakwa ka pachannel panapa tinowa mwanhu anododoro ka saka vanodoka kana kamessage kawo zvakaipei. Munataura zvidoro kungoti rakavhagwa zvaraso wataura zvine musoro. Mazvaro doro nemusoro. All right, I think it will be my last poem. Regai ndigare ndaonekana nevanhu because zvandiri kuona panapa ka foni yakuda kudzima. Saka regai nditi thank you so much for supporting General Fire Colloso Durusudi Mdono ma 00. Tosangana maybe next time. Regai titi doro. Nditogara ndatovabvaisa nemukoma mana zvibanda because foni yangu yakuda kutodzima and yakutoda kupounda down very soon. Doro. All right. Varume doro rinonaka iri rinozipa rinopenga rinoshura rinovatoko kungononoka isati yadanidzigwa ngomepa mbuya vagodhuka nonoka rinopera zvezviviri bhedhi wakavatopo chandodira Francisco zvokutenga doro hana kumboomera chimbomhanya nengangiro zichakwa nhasi timboutonzomanza tangoshata kuti tina chibanda unoita sana mashango kusvada doro ungatovapo kwachoro rino akaisa muhoko yebhachi kuzokuti chiita rimwe uchatenga papi unenge atodzamba pavhiri mudenga takaupapaidza zuro pachamuyaurapo zvikati munyaradzi chibhuru wangu ndo unenge achigova ngangiro dzomuchaiwa puro dipurovo ipapa kukotsera nendenga mumavoko mbuya vagoti nhaka mazotiparira zvimwe handina ngoni vakazopisa mubhuku pamadota panga avete nomudungiro wosori pano gwendova zvaitengesa zvikiti zvambuya vagoti kuita mabiko nambuya vadhudhi nokumba handiti hakuna kuzosvipa vakaedzebva padzibhipa zvomuhande ipo paya pada zvitoma zvakatowana mukadzi kusimu hwose zvipadikitani. Nyanduri wedu sekutaura kwaaita kumbuti foni yake yave kudzima, so foni yabve yadzima hama dzangu. But kana mchida mapoems endai munonyora kuti General Fire Colloso pa YouTube muzvionerewo mega pamunosefodya. Thank you Brighton watoveko ka siya wa subscribe ikoko ndo papererawo chirongwa chedu panapa hama dzangu. But network yanhasi yati disappointa, so tichadzoka zvakare ndofunga mangwana Saturday handitika kana kuti Sunday todzoka zvakare neamwe mapoems. Nyanduri pane mapoems akawanda wanda avanoda kuti vaite sei vatipakurire. Thank you so much hama dzangu matipowo munzeve dzenyu. Ngatisanganewo pa next live yamangwana kana kuswera mangwana. Thank you so much. Bye.